Veduwe, nyaya dzekuda upfumi dzinekuda mari dzakaoma chokwadi. Ini ndine kwandakaendawo ndichida kunotsvagawo zvekuromba kuti ndiite mari. Zvino takaenda kudziva kwaiva nemvura, tikanzi tipinde mumvura, then ndobva tabuda takabata zvinhu zvakaita kunge zvidende imomo. Takatemwa nyora mumapendekete umu kusvika ropa rojuja, munongonzwa imi. Zvikanzi ngaridonhere mune chawabuda nacho mumvura wakabata. Tichibva taudzwa kuti ndiro richava chikafu chauchapa dende rako everyday. Be it rehuku as long riri ropa, and panodiwa fresh everyday. Zvechokwadi mazuva ose ndaimuka mumba muine mari padivi redende riya. Akatanga ari $1,000 and each time pandamukira yainge ichiwanda mari iya. From huku 1 dzakakwira up to 10 pazuva. Tiu ndakazoti beta ndiite zvehwai. Ndakambochovha ndichipa rehwai till I dreamt dende riya richiti ndakuda remombe. Ndakaenda kwasekuru kunovataurira kuti mombe mazuva ose ndoiwanepi, uye vandinopa nyama yacho after ndatora ropa vari kuti hazviiti kuvhiya mhuka daily. Sekuru ndokuti pane chawakakanganisa pamhiko dzandakakupa. Endi zveshuwa mumwe musi ndakapinda maiva nedende ndichida kusiya ropa samazuva ese, asi maive nekamwe kakutonhora kakandivhundutsa. Ndikabuda ndisina kuripa chikafu charo. I felt so weak and tired after ndabudamo, and I went straight to bed. The following day pandakada kunokolekta mari maive ne$100 chete. Ndo kwakava kutanga kwenhoroondo yangu ikoko. Ndakatinha mota ndakananga kwasekuru, vakati wakaresva pakuda sacrifice hombe chaiyo. Vakangondigeza nemushonga ndokuti enda hako, pane zvauchaona nekurota. Ndarara paye ndakaona dende raiva muhozi yasekuru vangu raiva neropawo. Zvikanzi ukakwanisa kuritora zvichadzimura mhepo. Ko ndaigozivei kuti raive remunhu akanga akapondwa akarombeswa kuita zvekurima mumusha. Veduwe, kutaura kwandiri kuita izvezvi ndiri kutambura. Dende riya rekumusha randakanga ndazorota ndakabva ndazoripiwa pakashaika sekuru vangu. Izvezvi ndaane madende maviri. Madende aya anenge achida ropa everyday. Zvese izvi zvanova zvakundishungurudza. Ende dzimwe nguva ndinotomborota madende aya achitaura kuti anoda ropa revanhu. Izvezvi ndanzwa nekuuraya dzimwe hama, asi kuti dzimwe nguva ndinototya kuti kana nditaure kana kuti chii. Ende ndiri kutotya kuti ndinogona kubatwa kuti ndini ndiri kuuraya vanhu. Ndoitawo sei veduwe, ndatambudzika. Ende pandiri kutorota ipapo ndiri kutonzwa zvichitonzi kana usingadiwe ndiwo uchafa. Saka ndoitawo sei hama dzangu ndibatsirewo kana paine vanozivawo vangandibatsira kuti ndidestroye madende aya, ende zvese zvibve zvapera hazvo, asi ini ndichisara ndiri mupenyu.